seiko? Kana ndatota upo zvenda kuona usina kuuya kuchechi. Sawira mukuru nyaradzo. Kuri seiko? Kuri boma tinomatira ere usika? Ndombosiyana nani nhamo dzangu ndotanga kuti zone dzako. Kana isu zveve mujolo. Kuna matigwa. Vari vambosiya vari muchipatara voti zone mujolo. Zvinobuda. Vasikana usodaro nokuna matira vangu. Kutaenda uchachichi. Dai ndimbori busy pane zvandandichita vasikana. Nesandere. Vasikana. Tokotiwo Mwari ngavangotiwanira nyasha vedu wechi. Pane zvandibata but next week neyotitese kwai kudiko kuchechi panopafadza here. Zvandinomboziva here takangozadzwa nemweya mutsvene. Hauna data kaiona kusendera message kubva makuseni ndichikutsvaga. Ine one tick message anakusendera kubva makuseni. Hauna data. Handina ini. Una here kunzwa zvakaitika paside apo. Madha vemujolo zva. Mai uyu, maitindo. Vakarobwa nemurume. Handiti ndinozvati vanga vane zvikomba zviri. Pane chimwe cherenji rover chiya. Kwete chevhitsi, pane chevhitsi so chine gotsi raka rine milaini kudai. Gotsi rine mariji kudai. Chegotsi rine mariji ichocho chechitumbu chakadai. Chakavarikita nezuro. Ngati zvinorohwa nemunhu here, uchirohwa munhu wechivhitsi vasikana. Zvinobude. Vakarogwa. Ndakavahwira rombobaita. Zvinyanya mai. Vakawawata tikatomboti naimi zvatichabuda tikandobata. Tikazongofunga kuti pavaidla pavanenge vaidla mapizza ndendiripo. Kuna kunobata vasikana. Taivapo isu pavanenge vachidla handi vanenge vachitidadira. Dzichiuya type netype mota dzimira. Zvakadaro uchaurawa nechihure mwana uya takatarisa. Ndochichamuuraya. Kozoita mai vekuzasavo ndichauya nokubatisa kana. Sareka. Ufanogadzwa Ndinde kunobika. Ndouyako? Iripo. Ufanogadzwa mbambaira. Sareka kuuya. Ndouya ugadzwa mbambaira usarega. Ndoda kuzoyadza kubatisa .com rimwe risingaiti nhasi. Haya, mujolo.